tinokupai nhau dziri kuitika mumatunhu aMugere. Baba nevanasikana vavo vaviri pamwechete nemuramu wavo munin'ina womudzimai wavo vakashaya mumba imwe chete pamazuva akasiyana, asi zvese izvi zvaitika mushure mevhiki rimwe chete. Regai tinzwe hama yavo, hanzvadzi yababa ichitaura. Vauya kuzochema pamwe chete nehama dzavo vasvika Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV nenyaya inosuwisa kuti ukaitaurira munhu anokubvunza kuti zviriko here izvi. Tiri kuno kumadziva mumusha wekwaMunjeri Mamutero uye tiri under Chief Mutumba. Pane nyaya yaitika mumhuri yekwaMunjeri yakatanga svondo rakapera. Baba naamai vakarohwa nezvakavarova, baba vachibva vashaya. Baba vachipedza kuvigwa musi wechina, musi wesvondo vana vavo vaviri pamwe chete nemuramu vakashaya zvekare vari pamba imwe chete kuushawo kunze kunzvimbo yeHarare. Tauya kunoku kumadziva kuti tizonzwa kuti chii chaita kuti mhuri imwe chete iparare munguva pfupi yakadai. Panapa ndina tete vanove hanzvadzi yemushakabvu Edmore Munjeri akavigwa svondo rakapera kuno kumadziva musi wechina, kuti tinzwe kuti zvakafamba sei kusvika rufu rwekutanga rwaita, kusvika rwazotora vana zvekare mushure memazuva mana. Vandinavo panapa regai vakuchingamidzei uye nekuti zivisawo kuti ivo ndivo ani. Makadii zvenyu? Tine matambudziko? Aiwa, aoneka. Tine urombo nezvapinda mumhuri menyu? Zvakaoma chokwadi. Imi ngatanga nokuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti muri ani wamushakabvu Edmore? Makadii yenyu mhuri yeZimbabwe? Ini ndiri hanzvadzi yaEdmore, ndiri wechitatu mumba mavo, baba namai vedu vamwe chete. Maberekwa muri vangani mumba menyu? Takaberekwa tiri 8. Muri 8? Vari vapenyu vangani? Vasikana vangitanga tiri 6, vakomana vari vaviri, asi mumwe musikana akashaya nechiitiko changa chisinaumira zvakanaka, futi chaikashamaza haana kumborwara, akangodonha pane makore zvapo, but akangodonha saizvozvi. Atongobva kunovhota ndobva angoti manheru donha hatangana chaakataura kana kurwara, akabva angoshaya. Then kwazouya Edmore, saka zvati pa8 wenyu vaviri ava ndo vashaya, tasara ta6. Hatitangei nekwazvakabvawo paka pane musikana akangodonha. Pakazobuda here tsananguro kana kuti kufamba kwakataura kuti chii chaitika kare, kana ripoti inobva kumadoctors inoti iri yepostmortem inotaura kuti chii chamutora? Hapana, chakaitika ipapo kana kupostmortem haana, akangodonha ari pamba ndobva atakura vauya pachipatara. Saka mazuva iwo takangofungira kuti pamwe BP, but akanga ane miro yake mudiki tisina mbozvitarisira. Akangoti musoro, akabva atongodonha ndobva atoshaya. Zvinova zvinhu zvatisinganyanya kutarisa pavanhu vanenge vaine miviri mutete unenge wangu. Chokwadi. Chokwadi. Tine urombo nekusangana nedambudziko rakadai. Iye zvinezvi tine dambudziko riri pamusha, kutaura kwatiri kuita kunoku, mutumbi wamukoma Edmore hausati waora. Hausati. Tasangana zvakare kuti vana vashayika. Zvakaitika sei kuti mukoma Edmore mushakabvu vashaye? Sekuziya kwenyu imimi? Inini ndaive kubasa, ndobva ndafonerwa mande makuseni naamai guru vake mukoma womukadzi achinditi vatete nezuro hanzvadzi yenyu Edmore nemukadzi wake vakandifonera vachiti vane misoro iri kuvarwadza, asi vari kuti misoro iyi ikavabata pari kushaya anobatsira umwe. Ndikati saka zvikanzi saka kuseni kuno pandamuka vakandiudza nezuro manheru, pandamuka kuseni kuno ndada kuvafonera kuti ndivabvunze kuti marara sei nemusoro. Paita 20 missed calls, hapana ari kudaira kana foni yake. Saka hamuna here anogara kudhuze navo kushawo kunze kwako tivhunze kuti atitarisire kuti pane vanhu here kana kuti mafoni ari pai. Ndobva ndatoti hapana wandoziva. Regai ndifonere sisi vanogara kuHarare, ndina sisi wedu firstborn vanogara kuHarare, regai ndivafonere ndivataurire
pamwe vanogona kumhanya ikoko. Pandiri kuvafonera sisoti gandimhanye ikoko, ndakazofonerwa nemuroora rwepiri achinditi tete chiregai, hanzi vana vazomuka, vana vechikoro vamuka vakagadzira vega, kamusikana kanga kari grade 1 nekamusikana kanga kari grade 4 vamuka vachigadzira vega nokuti vanga vachida kuzoenda kutrip. Saka hanzi vari kungochema vari padhoo, hapana ari kuvhura madhoo. Saka maneiba aungana ipapo vawana nhamba yangu vandifonera vati toita sei. Saka tavapa go ahead kuti pwanyai henyu windo mupinde mukati muone kuti makamira sei. Saka vapunza windo vati zviri mukati hazvinomira mushe, kana muchigona kumhanya tete mhanyai. Ndopandikabva ndafonera sisi, ana sisi vachizonosvikako. Ana sisi vasvikako vari kuti vanhu vapwanya windo vapinda mukati, vakaona vese murume nemukadzi vakadonha pasi kubva pamubhedha, mumwe akaisa musoro kumwe akaisa musoro, asi vanga papasina anotaura kana kudii. Vakabva vazobatwa, vanhu vakati vachiri kudziya rega tiende navo kuchipatara. Ndobva vaenda navo kwamadhokta, kwaprivate doctor. Vasvika ikoko murume akangonzi uyu musachaburutsa zvenyu mumota, anenge atotonhora. Mukadzi ndiye akaiswa paoxygen, akabva azobva arapwa. Ndobva aita kunge amuka, ndipo vakazoona kuti mabhiro ekuprivate hatizomakwanisi. Ndobva vakumbira vaanoiswa kuHarare hospital kunova kuGomo. Uyu hanzvadzi yedu akabva tatotanga kutoprocessa mapepa ekuti aendeswe kumochari, anotariswa kuti chichamura azoitwa postmortem. Aitwa postmortem zuva rakateera racho vakatiudza kuti adonha neBP, akadambuka tsinga dzemusoro dzekugotso ndodzamuraisa, BP ndoyamuraisa. Saka takangozvitendawo sevanhu vanga vamboita tumazuva vachiti misoro iri kudi, misoro iri kurwadza. Saka takatombofunga kuti pamwe kana ari yanga mukadzi akatanga kudonha, pamwe iye apepuka paaona mukadzi adonha abva avhunduka semunhu ane BP, ndobva vanhu vashaya. Takabva tazogadzisa mapepa, bva tazouya kuno kumusha kubheriyawo, taisa mabheriyawo oda nechi, bva tauya kuno kundobva avigwa, akazovigwa wamusi wechina. Izvi zvaitika musi wechingani? Zvanga zvaitika musi weMonday ndipo akashaya. Saka mapepa takazogadzisa musi wechina ndo akazovigwa, chitatu ndo chatikauya kunoko. Tamuviga musi wechina, musi wechishanu makuseni. Muroora semunhu akanga ari muintensive care, takabva tatobva mai vacho vakati asigai ndidzokere naye aende kudhuze nemadhokta. Vakauya, amai vakauya nevaning'ina vake vatatu naiva mai vacho nevana. Ivo ndofunga kufamily kwavanenge vanga vari 6 nevana. Saka vakutoenda vatatu vati dai masiya vana, tasai maitikira akaita zvinhu izvona, hatina mari kuti togona kurongedzera kuti munodi munoshandisa. Nokuti hanzvadzi yedu anga asisiri kubasa, aingoita mabasa emaoko, anga ane takshop nei. Vakati aiwa regai titete nditakure vana ndo vana unondinyaradza. Vakabva vasumuka ndobva vaenda. Vasvika kuHarare musi wokutanga, vakaenda Friday, vakarara vakamuka iri Saturday. Vakamuka zvakanaka, tikatoti makafamba sei, takafamba zvakanaka, tikatotaura navo. Mva vazorara usiku hwokurara, vakarara vazoti Saturday kuti imuke iri Sunday makuseni titori panapa takatogara paberera. Ndopa takatambira foni yekuti vamwe sisi wavo vachiti tete kuno hakunomira zvakanaka. Vanhu vese varara mumba vari 5 vakangoti zii, hapana kana ari kutaura. Zvadzokorora zvakaita vabereki vavo zviya, ivo nevana, kureva kuti muroora wangu nemunin'ina wake nevana vaviri, nevanin'ina vake vaviri nevana vaviri vari 5 vakangomuka vakanyarara. Saka isusu takatombofunga kuti vanhu ava varara futi mumba makadi mavakarara ava pavakazodonha munhu. Nana Edmo naadzimai vake mavakadonhera. Saka ndobva tatozoudzwa kuti aiwa hamusiri mavakadonhera, vakanga vari mudining musitting room. Imba ine dzimba 3, ine spare iri kunze, ine dhoo riri kunze, yoita dining, yoita bedroom, ine dhoo rinopindana nedining. Saka vadonha, vakanga vanhu vanga vakagara pamasofa mudining vachiri kutandara. Ndofunga sisi vavo, sisi vemuroora hanzi ndo vakatanga kuti pane zvandiri kunzwa zviri kundipuma kana kuti hamene zvazviri kundiita, ndakutadza kufema. Ndobva vatobuda panze kuti imuke iri Sunday. Ndobva vatobuda panze, ndobva vanoudza maneighbors mbva vatoya, hanzi pakaitwa masevhisi vanhu vakanamata. Vakadi vapedza kunamata, ava maiguru vakabva vati aiwa ini handikwanise kucharara mumba muno, ndakurara hangu next door. Vakabva vatakurwa nevanhu vechechi vakati ndakurara kunext door. Ava ndobva vasara varimo. Saka vakabva vaenda naamai vavo vekuvabereka, vanhu vambuya vedu, vakabva vaenda namai vavo kunext door. Ava vana vasara umu namai vavo, kwasara vana 3, vana 2, umwe mukomana akanorara kuseri nana vanin'ina vavo 2 maiguru naivo maiguru.
vasati vatombowarira. Vana ava pavakabuda vakangosiya vana vakarara pasi zvokuti vana vanokasira kurara. Saka vachakagara pamasofa ipapo, ava vachechi vabuda vaenda vakangovawanawo kuseni, vamuka kuseni. Mumwe munin'ina ndofunga akauya kudongorera kuti vanhu vaiva varara sei, ndiye akabva angosvika vanhu vaiva vakarara. Saka ndofunga akashokeka akabva angodonawo. Ndobva vanhu akanga arara, anga asina kurarawo mumba. Teuma akanga ari mumba akanga atoshaika. Anga atoshaika. Saka pavakaburitsa mabhodhi panze vari kuti takamboedza kusvedza vanhu vechechi vachinamatirwa tichidii tichifunga kuti toita zvipi, vachizorwa sauti, vachizorwa maremoni mutsoka, but hazvina kubetsera kusvika vanhu vatichimhanyai nevapenyu kuchipatara. Saka vapenyu vakanga vapo, vanga vari vatatu ndovairatidza kufema. Ava vana vanga vatonzi vashaya, vese namaini neteumo vanga vatonzi vatoshaya. Saka vatatu vokudonha wokungofenda nevaviri vakanga vamukawo vari mumba umu vakadaro, vakabva vatakura ndokuendeswa kuchipatara. Saka akatanga kubuda muchipatara ndevai vakangofenda vaviri ava ndobva vaendeswa muintensive care. Kusvika saka nhasi kune mitumbi miviri yevana vakabva yazoitwa police case, vakaenda ikoko vaida kunoona kuti chii chakaita, chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vakangoti pamba ipapo vari kubva vashaya. Saka hatisati tawana hedu marizautsi kuti chii chaizvo chiri kuitika pamba ipapo. Muroora wenyu paakaenda kuchipatara pekutanga, pane zvakabuda here pavariwo apa? Tanzwa kuti kuna edhimo zvakataura kunzi inyaya yeBP. Uyu muroora akanzi chii? Akanzi aita chest infection. Akanzi ane chest infection, anenge aita maronda muchest here nokuti muroora airutsa. Muroora airutsa, asi uyu hanzvadzi yedu anga anombobvira akarutsa, akangodonha nokutoshaya. Muroora airutsa kubva achiburiswa mumba vachienda naye kuchipatara aingorutsa. Saka kuno kupa akazosvika kwese nokuno kwaakuviga murume wake aingokosora. Saka mbva anzi aita chest. Saka tiziva kuti kukosora kwanga nyaya yekuti nokuti akanga adonhera arara ari pasimende here, arara asina kufuga usiku hwese senguva iri kutonhora. Ndozvatakangofungirawo. Mumusha menyu muchirangarira kana ana baba namai vari? Baba namai vakashaya. Vakashaya. Anenge vakadii vashaya? Baba ndofunga tine hatisati akwanisa 2 years. Hatisati akwanisa 2 years. Pamwe toda kuzvifananidza, baba vakashaya sei? Baba vakatorwara plus age, vanga vakura ngava 70 something. Baba vanga vakura. Ko amai? Amai vakaita breast cancer. Aiwa nematambudziko. Aiwa akaoneka. Tiri kuona kuti hapasati pakwana makore mashanu. Makore maviri vashaya. Izvo zvine nyaya yemwana wavo mukomana zvakare. Vakomana vaviri. Tiri kupfuurira mberi, tiri kutaura natete vanove hanzvadzi yemushakabvu Edmo Munjeri. Tiri kuona kuti pane kakufanana keurwere kubva pamwanasikana vanove munin'ina wenyu handiti, and then kozoya hanzvadzi yenyu iri nyaya yemusoro. Munhu unobvumirwa kungofunga, hamunambozvionawo kuti zvinhu zvakangofanana kuti mumhanye kutsvaga kuti chii chiri kuita kuti tive neurwere humwe chete muchitora vanhu? Takazvifunga, asi chakaitika manje ndechekuti tese tichakavarairwa, tichakagara kudaro nokuti takangoti chimuviga Friday, Saturday iyeye takanga tiri pano, Sunday tisati tatomboronga kuti tiri kuitei kana kuti pane chichaitwa here. Ndizvo zvakaita tasati tatombofamba kana kudi, ndopa takabva tanzwa zvevana, takabva tangopererwa kana kuti tichifamba tanga tisati tatombotsvagawo kuti chii chiri kuitika. Chikuriro chenyu makambozvinzwa here zvakafanana? Hasati tambozvinzwa. Tinoziva kuti panoitika zvakadai panenge pakaoma. Vana nababa vatorwa pamwe chete naamai nini. Pfungwa yenyu sefemiri muri kuzvigamuchira sei? Kugamuchira kwacho kuri kunetsa. Kuri kunetsa, tiri kutadza kuzvinzwisisa kuti chii chaizvozvo chakanyatsokuitika. Vari kuuya vamwe vari kungouya vachitipa mazano saizvozvo zvokuti muri kuzvionawo sei mafiro aita vana nemafiro akaita mukomana nevana vake. Saka tanga tisati tanyatsodzisaira kuti toita sei, tiri kungonzwa kupererwa, hatina kana pfungwa imwe yatatati taanayo. Mazuva ano tiri kubva munguva yekutonhora, uye kune dzimwe nzvimbo kuchiri kutonhora. Mumba mamusingakuwidzwe mbaura here? Nekuti ndo yatinoziva inowanzotora vanhu vari mumba imwe chete. Mamusina mbaura?
takazvifunga musi wokutanga takazvifunga takatoti mamusina mbaure zvanzi mamusina hita here mamusina kuisa hita here zvikanzi aiwa mamusina vakapindamo vakabuda vaine mapiritsi emusoro nemapiritsi emasidzi ivo maiguru vazomuka tichivataurira kuti ndozvamamaita makamadonha madi takatovabvunza kuti chii chamuchiri kurangarira chakaitika vari kuti ndiri kurangarira kuti patatakurara taitemwa nemusoro asi ini ndakamwa mapiritsi emusoro murume wangu akamwa mapiritsi emasidzi maomeprazol ndaakamwa ndobva tatorara takadaro saka pane vakapinda hapana chimwe chavakaona vakangosikuona mapiritsi iwayo pamwe pava pakatodoborwa 2 pamwe pava pakatodoborwa 1 ndomazvino zvinhu zvakawanikwa zvirimo. imba yekunenge vekushow kunze ndopamba pavo here kana kuti vanorenda ivo vega paimba iyoyo ndivo vega vanogara paimba iyoyo yakaita kaboys sky ndo vega vari kugara ipapo kuma next door hakuna nyaya iyoyo kutemwa musoro aiwa hakuna kana uku hakuna zvangoitika pamba pavo ipapo chete. Tinoziva kuti nyaya yerufu inoitika vanhu vasina kugadzirira. Chokwadi. Muri kuzvigona sei makatarisana nemitumbi mitatu vamwe vari muintensive vari kuhospital mazatonzi uya nedripi ndiwe uya nemapiritsi ndiwe kana kuti enda munotenga zvakanaka. Chokwadi kubva musi wokutanga kubva ava vachienda takaitawo nhinge yekuti takakasira kurohwa nehana takainosvikira kwaprivate mari dzaidiwako mari dzatakabhadhara ikoko nematabu nezvaidiwa zvaida mari yakawanda tazodzoka taendawo kugeneral hospital kwatakaenda vakanoita chipo che2 days vari muchipatara kune mabhills ariko atakasiya hatisati takwanisa kubhadhara tasati tambopedza kumabhadhara saka ipapa vakanga vanzi kana vabva kuno vari kudzokera futi muchipatara unoonekwa nemadhokota kuti vari sei ndipo vazosvika vachidonha vepiri saka pavana ava vachimhanyiswa ikokoko vanhu 3 vakaendeswa ivavo tine mabhiru zvakare nokuti ndokudhuze kwaprivate kwavakasvikira zvakare tine mabhirusi ari ikoko makofini iye anga asina funeral policy nokuti anga asashandi munhu anga akungozvibatira nemaoko kuti zvimuitire saka anga asina funeral policy makofini zvese nechikafu chaidyiwa parufu zvese takatangobatatanidza chiti zvaita tichofunga kuti zvapera zvadarika but hatina kuziva kuti tamirirwa nerimwe dambudziko riripo vari kuchipatara izvozvo varimwe vachiri muchipatara vaviri kunokuva kudiwa makofini. Saka chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe iye zvinezvi ndechekuti kuti tachiti tikakwanisa hedu kubetserwa kuti tigone kungoviga vana tozowana hedu pokutangira pamberi apo kuti toitawo sei. Pane muramuka aripo apa teomo murongwa kuti ari kuitwa sei kana pane zvamuri kuziva? Tinofanirwa kumutakura zvakare anoshaenda kunovigwa kumasvingo ndikwaanoenda zvese zviri mumaoko edu vachatotanga tifanirwa tichienda ivo vachifanirwa kuuyawo kuno kuzoviga vana varipo hazviite kuti tivige vana ivo vasipo. Nyaya yechikumbiro chenyu zvekare kuvanhu chikafu chakamira sei, vanhu vachavigirwa kupi? Uyu tanzwa kuti matani chaenda kumasvingo vana vari kuuya kunogera kuti vari kuvigirwa kushow kunze uye maasistence yamunoda ndeye yakaita sei? Hurumende iripo, vanhu vemunharaunda dunhu redu rino remacentral varipo, kuvanhu vese ivava ndokupai nguva yekuti muise chikumbiro chenyu makatarisana nenhamo yamasangana nayo musha wekwaMunjere. Tichikumbira kubetserwa seizvozvi tangoungana hatisati taziva madhete apa tiri paholiday heroes tisati taziva madhete kuti vana vachaitwa postmortem rini zvatogona kuita mazuva akati vasati vaitwa postmortem mabhodhi acho hatisati taane makofini nekufuneral policy vava vasina vanhu kugadzirisa makofini evanhu vatatu nematransport cost ekuti vadzoke kuno vauye tizowana kuvaradzika nekuzoenda kumasvingo tichinoradzika mainini muna mukadzi tozoti mabhiwu emuchipatara tisivava kuti vanoburiswa rini. Muroora wedu nhasi ndopaabviswa paoxygen asi umwe wacho ari kunzi hazi critical achiri paoxygen asati abviswa. Chikafu chakamira sei? Chikafu hapatorina nokuti zvatakaita pano pamusha panga pakuita kunge padongo papasisina vabereki vanga varipo saka zvatakamboiwa takatakura izvozvo takagadzirira kuti tauya kuviga munhu mumwe chete tichidii ndozvatakangosvika tikabva tashandisa tikabva tabetserana patashandisa bva tatsvaga makofini patavaviga takati takutongogadzirira mari dzemabhazi kuti takudzokera tisina kuziva kuti pane zvimwe zviri kutevera
Saka patakazonzwa kuti kune vadonha vadiki tabatanidza tatumira futi kuHarare kuti vanhu vagone kutakurwa vachiiswa kuzvipatara. Saka hatisisini kana chatinocho. Naika. Todara kuti mhuri yeZimbabwe vari kuzvinzwa chikumbiro chaiswa kwamuri. Takatarisa pane nhamo munoziva kuti panodyiwa uye nhamo iyi ine mapostmortem kazhinji kacho inotora nguva. Havasi kuziva kuti mapostmortem achange achipera riini. Nyaya yekuenda kumasvingo mainzwa kuchange kuchinovigwa amainini. Teomo vana vachazouya vachizovigwa kunoko kumadziva sekutaura kuri kuita Tete. Imwe nyaya yatingada kunzwisisa ndeyekuti imimi semhuri Tete mambenge mafamba here kana kuchipostori kana kuti kuchivanhu? Hata hatisati. Manga musati? Hata ngatisati. Kana kune vanoda kubatsira kunzou, chikumbiro chenyu chingave chekuti chii kuti mugone kuwana assistance kuridza neraino tagara isusu tiri vanhu vatema tine tichiti pafiwa zvisina tsarukano tinoenda kunovhunzira zvichienda nekuti vanhu vanotenda zvipi. Imimi muri kuronga kuita sei? Chokwadi tachingokumbira kune mhuri yeZimbabwe kana vane vavanoziva vanobetsera vanogona kutibetsera because hatichazivi takugara takutongori pakutya hatichaziva kuti anoteera ndiani zvii zviri kuitika kungodonhawo here kungodonha kana kuti ndezvaMwari here hatichazvinzwisisi nokuti mafiro akadai asati azviona. Zvichireva kuti nekutaura kwamuri kuita apiro yenyu yekutaura kuti hapana chikafu hapana mari dzekutenga mabhokisi zviri kureva kuti kune vanenge vachida kukupai rubatsiro vanhu vanofanira kunge vachigona kuuya kuzoita pachena kuzobatsira mhuri nekuti chekubata hapana ndizvo. Ndingangoda kuita mashoko muromo menyu asi ndikuona situation yachimatsanangurira naika aiwa tinotenda. Zvakusiyai muri pakaita seisa seisa uri kuredi tiri panguva tapererwa tina kana kunovhunduka kushokeka tisati tanyatsogambira kuti chii chakuitika ende tatichaziva kuti what's next chii chimwe chichateera kuita zvakare takutosvika even pamba pachigaro tatoti vanhu vabve ikoko nevana nemhuri yese takutotyira vana vatinotenda. Pane zvimwe zvamungada kusiyawo mhuri weZimbabwe? Pane zvese zvandachitaura nemi zvimwe zvandikangoda ndasiyirira zvamusina kufunga zvamunoda kutaura mhuri yeZimbabwe? Hapana, ndachingoda hangu kupa kutenda kwamuri nekuratidza kubatikana kuuya kuchemanirwa tichinzwawo saidhi yedu zvichitanzwa kuti tirisi tine vamwe vari kutinzwirawo urombo sechinhu chisati chamboitika. Tinotenda. Mhuri yeZimbabwe ndivo Tete hanzvadzi yaEdmore Munjeri tiri kuno kumusha kwaMutero machifu Mutumba matauya kuti tizonzwa nekuona mamiriro akaita situation pamusha panapa mitumbi mina mushure me7 days munasaya musi wechina vamwe vana voshaya uri musi wesvondo zvinhu zvisiri kugamuchirika nesu tasvika panapa mhuri izere nekusuwa nekudaro tinoziva kuti rwakakomborerwa roko runopa pane runogamuchira kune vanonzwa kuda vari kunzoko makasununga kunge muchikontakta mhuri iyi. Phone number ingafonerwa mhuri yenyu kana kuti vakamirira mhuri iyi yamungatipa pari zvino yekuti vanenge vachida kubatsira vanogona kukufonerai ndeyekuti it's okay. Taurai zvenyu phone number mhuri yeZimbabwe. 077 Aiwa kusvika pano vauya kuzochema pamwe chete nehama dzavo vasvika aiwa pakanaka mhuri yeZimbabwe takusiya